midzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kuri sei kutrenza dating makato downloada here application ye dating kana kuri kunzi unenge uri single and searching, you just go on Play Store obva wanyora kuti trenza date kana kuti you can take the link in the comment section, then you can go to Play Store and then you download. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma azvo vedu confession yavakanditumidzira yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakaromba nekusaziva. Ndaifungidzira kuti zvose zvandainge ndichiita kwainge kuri kugona, asi ndainge ndisingatozivi kuti ndiwo kurombwa kwacho ihwohwo ndiko kuromba kwacho kwandainge ndava kutoita. Ndakaenda pane vamwe madzibaba, dai kwanga kuri kunzi painge paine munhu ainge akandiudza kuti kuenda kwauchazoita kumasowe uchibuda muPentecostal uchazogumisidzira waromba. Ndaikwanisa kuudza munhu iyeye kuti anopenga nekuti hakuna vaprofita vanorombesa, asi ndakarombeswa nemuprofita munhu wekuziva, ende iko zvinozvi ava kutondirambira. Ndakatobva kumba kwake akanditi handichadi kuti munge muchiramba muchiuya pamba pangu nematambudziko enyu, ndakakubatsirai kana kuri kunzi ndezvekwenyu zvabatanidzira neminamato yandakakupai, munofanira kuti munge muchienda kune vanhu vanoita zvechivanhu. I think inhau yekuti gonye iro ravakandipa, gonye racho riri kukura mukoma, ndokusaka vava kusada kuramba vachindibatsira. Asi kumashure kwese uko vainge vachindibatsira mune zvakanaka, painge pasitomborina kana dambudziko tainge tichitobatsirana mune zvakanaka. Zvakaitika mukoma nashi ndichizosvika pakuromba, ndakangokwirirawo mune imwe church yePentecostal yandisingadi kutaura nezita. Saka ndakazoroorwawo muchechi. Mushure mekunge ndaroorwa muchechi takazoti tauya kuno kuSouth Africa, ndakaona sekunge zvainge zvava kusandiitira, because kuchechi kwaitikana kukanzi kuri kudiwa mari. Ndaitiwo kana ndikaburitsa mari inenge iri last money yandinenge ndiinayo, kunze kwekuti ndinge ndichizowanawo something, because tainge tichinzi if you sow a seed in church then you will get something out. But no matter what I would do, mukoma nashi ndaiedza nepose pandainge ndichigona napo, asi zvainge zvisingatomboiti zvachose. Ndainge ndichingoona sekunge ndainge ndava kungodyiwa mari nechechi chete. Saka nemurume tainge tava kugara tichingonetsana, because taiti kana uri musi weSunday, dzimwe nguva ndaitombotanga ndamhanya ndobva ndatomboenda kunobatsirwa namadzibaba tisati taenda kuchechi, because kwedu kuchechi tainge tichitanga na9. Saka ndaikwanisa kumukira makuseni kana kuti kumapast 6 uri musi weSunday, ndobva ndatoenda ndobva ndanobatsirwa namadzibaba. Saka murume wangu iye semunhu ainge akangokurirawo muPentecostal ainge achiti zvainge zviine madhimoni mukati, ainge asingadi kuti ndinge ndichenda ndichinobatsirwa. Aiti akaona ndiine minamato iyo yandinenge ndapiwa, yandinenge ndiinayo, yandinenge ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndichikusha mumba, ndichikusha mvura, murume wangu airasa minamato yangu. Ndokubva ndachizotanga kuzviita hangu in secret. Saka ndakazoenda kwamadzibaba ndikavaudza kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kusandifambira. Vakabva vanditi yainge iri nhau yekuti ndainge ndichinamata Mwari, asi ndichinamata Mwari ndichikanganwa vadzimu vangu. Vakabva vati kwandiri, zvinotoda kutoti unge uchiita balance, unobalansisa kuchivanhu wobalansisa zvekare nekuna Mwari, otherwise zvinhu zvako hazvifi zvakakufambira zvakanaka. Saka vakabva vachizotanga kundidzidzisa zvakawanda zvine chekuita nezvechivanhu. Vakati vachindidzidzisa zvose izvozvo, ndipo apo pandakazotanga kupinda mune mamwe magroups. Ndainge ndopinda mumagroups avo anoitwa nezvechivanhu, ndichitenga machira ndichipira kuvadzimu. Madzibaba vainge vachindikurudzira pane zvose izvo zvandainge ndichiita, asi nhasi vava kundipandukira, because vari kuti pose ipapo pawainge uchiita zvechivanhu wainge uchitokanganisa, haungazanganisi zvekwamwari nezvechivanhu. Handina kumbogara ndakakuudza kuti
unge uchiita too deep. Ndakangokuudza kuti unofanira kuti unge uchingopota uchirangarira Mwari nevadzimu vako. Izvo zvose zvawainge woita zvekudira doro pasi, izvo zvava zvako. Ndokusaka vari kuramba kundibatsira, but ndivo vakatondikurudzira ende vaindikurudzira zvechokwadi kuti ndaifanira kuti ndinge ndichipota ndichitaura nevadzimu vangu. Saka vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka munhu wandainge ndichazokwereta mari inenge iri shomasa zvekuti haambofi akandinyima. Saka ndakabva ndachizotaura neumwe mukadzi wekubasa uyo wandakazochekeresa. Akafa asi ndainge ndisingatozivi kutoti kutomukumbira kwandainge ndamuita mari ndo zvainge zvichazotomuuraya izvozvo. Ndakamukumbira mari shomanana, ndakamukumbira mari yainge ichikwana iyo kuita 200 rands. Mekunge andipa mari iyoyo mukomanashi, ndipo apo ndakabva ndachizotora mari. Ndakatora mari ndikabva ndachizoenda nayo kuna madzibaba. Vakatora mari vakabva vachizogara nayo. Vakagara nayo kuda kwemwedzi wose. Vakazondipa mari yacho iyoyo musi uyo wekuti mukadzi iyeye akazomuka akafa. Akangomuka akafa, takangonzwa kuti ainge afa tikatoenda. Mapurisa ainge asati atosvika. Murume wacho anoti hanzi akangotanga kungokosora, yakati ainge achinzwa sekunge ainge akagarwa nesomething pachipfuva chake, kutokosora ndokubva atoti zii. Mukomanashi paakafa handina kunge ndakaziva kuti ndini ndainge ndatomuuraya, but patakasvikapo inini nemurume wangu nevamwewo avo vatainge tiinavo, mukadzi iyeye akapfakanyika mukomanashi. Saka ainge atozviziva kuti muvengi wangu andiuraya asvika panzvimbo, ndokusaka chitunha chake chakapfakanyika. Saka madzibaba vakazondifonera ndokubva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichisvika kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo musi iwoyo, vakandibatsira mumba noti pakrawa pavo. Vakabva vanditi vainge vachida kundichenura. Vakatora mazai vakamazanganisa nemukaka ndokubva vachizotanga kundigezesa maoko zvekare nemakumbo. Vakati vapedza kuita zvose izvozvo ndokubva vachizondipa mari. Ndipo pavakabva vachizondiudza kuti mukadzi ainge afa nekuda kwekuti ndini ndainge ndazvikonzeresa. Vakabva vati haungotangi nekuita mari usati wambodeura ropa, but vakangotaura vachiita sekunge vainge vachiseka. Saka ndakazotanga kuita mari mushure mekunge mukadzi uyu avigwa. Zvainge zvoitika ndezvekuti mukoma taiti tiri kubasa, ndichitoziva kuti maybe ndinenge ndiine like for an example 100 rand yandinenge ndiinayo muhandbag. Ndaizoti kana ndikavhura handbag ndobva ndatoona kuti munenge matova nemari. Saka ndakazotanga kucalculata ndikabva ndaona kuti pose apo pekuti kana paine munhu uyo anenge apedza kuruka client akangopiwa mari iyoyo ndaibva ndachizotoiona yava muhandbag mangu. Ndakaenda kwavari madzibaba, vakatondikurudzira madzibaba panguva yacho iyoyo. Vakabva vati kana kuriko kuita mari painge pasitomborina kana chainge chakatomboshata, ndaifanira kuti ndige ndichingoramba ndichingoita zvinoita kuti ndinge ndichiita mari chete. Saka kana neniwo kusaidi kwangu ndainge ndava kutoona kutoti zvainge zvitori nebenefit kwandiri. Saka ndakaramba ndichingozviita mukoma. Ndokubva vachizonditi ndaifanira kuzoti usiku hwoga handbag rangu ndinge ndichizorigeza nemukaka. Handbag iri mukoma ndakaritenga kudhura, it's an original handbag. Vakabva vanditi sezvo richigara riine mari unofanira kuti unge uchizopota uchizodira mukaka fresh milk mari iri usiku. Asi handbag iri mukoma kunyange ndikanzi ndinenge ndadira mukaka harisi kumboita sekunge rinogara richidirwa mukaka. Kana mukaka unombodirwa mariri rinotongogara riri dry, but usiku kana ndabva kusaloon ndinotodira about 4 liters dzefresh milk. Ndichitobva kubasa ndinotopinda muspa ndobva ndatenga ma 2 liters maviri efresh milk. Ndakatotenga motikari, but motikari iyi yandakatenga
hakuna kana anotombozviziva kunze kwehama dzangu. Vanhu vose vandinoshanda navo havatozvizivi kuti nemurume takatotenga Ford Ranger. Saka ndiyo motikari yatakatenga iyo yandikuda kuti tinge tichizoiendesa kumusha. Mukoma, ndiri kuita mari yakawanda ende iko zvino zvindava kutoona kutoti mushonga uyu wava kutobira mari nevamwe vakadzi avo vanotorukira nepanze, because isusu tine saloon yedu, then kune vamwe avo vanoruka panze mustreet zvekare nemamwe masaloon. Saka bhegi rangu rava kungogara rakazara nemari nguva dzose. Zvino pazvakazotanga kupanduka ndeapo pakazoshayika vamwe sisi vangu vainge vari kuCape Town. Sisi vangu ava vakabayiwa nebanga ndokubva vafa. Takazoti tiri parufu rwavo musi wakazonotorwa mutumbi wasisi kumochwari, ndo pandakatanga kuziva kuti zvinhu zvangu zvainge zvandipandukira, because sisi vakazotanga kutaura neni. Vachingosvika chete ndipo pandakatanga kunzwa kuti sisi vainge vava kutaura neni. Ndakatanga kunzwa ndichidaidzwa kuchita sekunge kwainge kuine munhu ainge ari kutoilet. Ndakaenda kutoilet kuya ndichida kunoona kuti ndianiko ainge achindidaidza nezita. Pandakangoti ndichingonopinda mutoilet ndo pandakabva ndachizoona chiso chavo. Sisi chiso chavo chainge chiri kumadziro, vainge vakaita sekunge vainge vakaita zvekuumbirwa mumadziro. Ndakati ndichida kuridza mbere mukoma ndokubva ndati vanhu vanobva vatozviziva kuti ndini ndakaurayisa sisi. Ipapo ndainge ndisati ndatozviziva, ndakazotozviziva mushure mekunge ndaenda kutoilet. Kuzosvika sisi vachizovigwa ndainge ndichingonzwa vachingotaura neni ende vainge vachichema. Zvimwe zvacho zvavainge vachindibvunza ini ndakanganwa mukoma Nashi. Ndo zvakaitika izvi. Saka handichazivi kuti ndodii, because ndava nekamwe kakonye aka ndakakaona nerimwe zuva apo pandakati ndichivhura handbag ndiri kubasa, ndikabva ndaona kuti muhandbag mangu mainge muine gonye chikukwa chainge chirimo muhandbag. Saka chakabva chachizotaura neni chikukwa ichi, gonye iri riri kukura. Saka ndakamboignowa ndichiti zvimwe kuda rainge richazongonyangarika. Ndakazotoita zvekutoenda kwavari madzibaba ndikabva ndati, madzibaba oye, tarirai muone kuti ndo zvava kuitika kwandiri. Vakamboita sekunge vanondibatsira, but pavakaona kuti vainge vatadza kuparadza gonye ndipo apo pavakabva vachizotanga kundipandukira. Yeti ndivo vaindikurudzira vachindidzidzisa uye zvekare vakandiudza kuti ndinge ndichijoina magroup ane zvechekuita nezvechivanhu, but now vava kunditi ndini ndakazvikanganisira zvinhu zvangu ndega. Vanoti wakazvikanganisira iwe nekuti wakaita zvechivanhu apa uchiita futi zvekwamwari, haungazanganisi miteuro yangu apa uchipota uchiita zvechivanhu. Saka chitsvaka n'anga nekuti ndo dzinokwanisa kukubatsira. Honestly handichazivi kuti ndoita zvekuita sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndine gonye ende gonye iri riri kukura apa madzibaba havachadi kuti ndige ndichisvika pamba pavo. Ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Handikanganwe gore iro randakaenda kuvacation kuDubai. Handifi ndakaenda kuDubai unless ndikazozviendesa ndega. Ndakabva ndapfidza ndikadzidza chidzidzo. Kana zvekutengesa muviri wangu ndakabva ndazosiyana nazvo. Iko zvino ndinotoshandawo mumakitchen. Of course my boyfriend handiregi hangu, but ndakabva ndachizosiyana nazvo.
zvekutengesa muviri wangu. Kubva ndichiri form 4 mukoma ndaita zvemaclub, taibuda nepawindow nemafriends angu tobva taenda mutown, then tobva tachizodzoka makuseni taikwanisa kurara kuclub, makuseni todzoka totogeza totoenda kuchikoro. Apa ndainge nditori prefect, ndakazotogumisidzira ndatova vice head girl. Apa ndainge ndichiita zvekuenda kumaclubs ndichitengesa muviri wangu. Ndakazopanduka even more apo pandainge ndava kuUZ. Komana kuUZ kunoitwa chimwe chihure chinosemesa kana uine mwana anenge ari kuuniversity. Ndonguva yekuti unofanira kuti unge uchinamata because mwana anokwanisa kupanduka. You can imagine kuti kana mwana wako akasangana nemwana anenge aine character seyandainge ndiinayo, taienda kunonzi kuma-sex house parties. Taienda kuma-sex parties ekuti kunenge kuine varume, saka varume ivavo vanongohaya vasikana vanenge vakawanda, maybe munenge muri kana kuti 4, then varume maybe vanenge vari 9 kana kuti 8, kana kuti munenge makangoita vice versa, 8 men 8 women, umwe neumwe anenge aine wake. Apa munenge musingatombodanani, dzimwe nguva kanenge katorike kutotanga kutosangana ikoko kuma-sex party. Taienda kuma-sex party kunana Avondale, kunana Glenora, kune kamwe kamba kanonzi kaSlaughterhouse kariko kuGlenora B. uko kunoitwa zvema-house party. And house party mukoma, it's not like munenge muchiridza loud music. Aiwa, inenge ingori party yevanhu vanenge vachingoita zvebonde chete, muchitoridza ma-soft music, doro richinwiwa, motoita kabrai kenyu, just enjoying for the night, then mova matobhadharwa mari dzenyu. Saka ndainge ndapanduka to the last level. Saka ndakazoya kunoku kuSouth Africa mushure mekunge mamwe mafriends angu auya kuno, vakabva vachizondiudza kuti muSouth mainge muchiitika mari more than kuZim, because kuZim painge pakaipa mukoma. I then came here, tikabva tachizotangawo kuita zvekustripa, tichiitawo zvekutengesa miviri yedu. Come forward ndokubva ndachizosangana naBhangu uyo akazoenda neni kuDubai. Bhangu iyeye handifi ndakamukanganwa, yaakanonditamba kuDubai. Dubai is not for the weak, uye zvekare usafa wakaenda kuDubai uchiita zvekuendeswa nembinga, nekuti vanonokutamba yese apa munhu achizviziva kuti you are desperate and uchatoita zvaanenge achida kuti unge uchiita. Saka naBhangu uyu takasangana mukukechana, akandikecha 2 times ndokubva achizondiendesa kumba kwake the second time. Ndikaona kutoti ko ingawani Bhangu zvaaine mari. We then started dating. Akabva achizondiudza kuti ainge achida kuenda neni kuvacation. Takabva tachizoenda tose kuvacation. Takati taenda kuvacation, mukomanashi ndipo apo paakazonondichinjanisa nemamwe maArabhu mukoma. Ndairarwa nevarume vakasiyana-siyana, Bhangu achitopiwa mari. Pakazongondirwadza mukoma ndepekuti ndakazonanzva sikarudzi yangu nembwa. Pano mumwe muArabhu uyo akauya neimbwa yake akabva achizorara neni. Akati arara neni ende haana kana kutomboshandisa dziviriro. Akati apedza kurara neni ndipo apo paakabva achizodaidza bodyguard akapinda. Akati apinda murumu umo mandainge ndiri ndipo apo ndakabva ndachizonzi ndige ndichivhura makumbo. Imbwa iyoyo inotoziva metsi dzose, ndokubva yatouya ikabva yachizototanga kutondinanzva, sikarudzi yangu ichinanzva hurume hwemuIndia uyo ainge abva mukurara neni. Ndizvo zvakaitika mukoma, handifi ndakazvikanganwa. Pandakadzoka kuSouth Africa ndakabva ndachizoti never again, handifi ndakazviita, handifi ndakazvipama zvekare. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Ndakabva ndatsvaka basa, iko zvinozvi ndinoshanda as a maid, ndinoshandira umwe mukadzi muSouth African ane mari dzake. This is my own story. When you post, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune vanasikana avo vachiri mumauniversities, you need to focus on your education because kunzouko kuri rough. Isu vamwe taitozviona sekunge tainge takanaka ende kunaka
takanaka, but tinotoshovirawo kuti dai takwanisa kuroorwa takatambisa mukana. Vaitouya varume, paitova nenguva yekutoti varume vaitouyawo kwatiri vachitotichemera, but nekuda kwekuti taizviona sekunge tainge tiri too special, ndaiti inini handiroorwi. Kana zvichizonzi inenge yava nguva yekuti ndige ndichizoroorwa, ndichazoroorwa nemwana wapresidenti, ndichaita muroora wamaibhona, but mukoma the beauty has faded away. Kana mukazoona bhishu rafunga kuita zvekumakitchen, zivai kuti the beauty has faded away. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi the beauty has simply faded away. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kuDubai chingoenda kana uine plan, kana usina plan usaenda.